uni mwana wa Kanengo anurapa sini umari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo Tanga makadi babiri sei kunodhima kumushando kupi kona mudhara wangu ndakaberekerwa Mozambique babiri Posto Mungare iri kumaji tapura chimoyo tichienda nerudhi nenda Tete. All right. Inonzi Pirigada rodhi yacho ndokushavangu saka Pirigada ine kune rodhi nenda Tete pane imwe rodhi nenda Mungare inobva Mungare ndizo kupinda kuenda Malawi. All right. Asi awa kumberi ini handizosvike manjiko. All right. Inomusha kwangu manje pamagwe kazindira asi kumusha kwa amai pabowera ndokwana murwira mai ndokwana murwira nzimire murwira kumusha kwa amai vasekuru Kanengo. Inini ndakangoti ndakabva Mozambique uku akakare naye handiti ndakangokuyawo muno ndikakurirawo muno. Sure. Vaningina venyu asi chikoro ndakadzidzira Mozambique. Alright, mukapira sekunda changa ndini mukoma wangu mukoma wangu ndi akazimutora Mozambique tichikuya muno. Mukapira sekunda chi 1968 makapira sekunda chi quarter class. Quarter class. Alright. Studio quarter class. Ine to Sekuru Kanengo. Nditenda. Ndine dare rimumusha. Nduye kuzoita tsata kuti sezvo sekuita basa rakanaka angangopinda pamusha memunhu ka musina kuziya zviri kuitika kana zvinhu zviri paground. Saka tine nhava yatinaye panapa VaTambu. Asi kuramba kuzvitambira nekuzvitambira muchangozvitambira bosi ndo zviripo zvakafanana kana mvura yarasika nditira kana mvura yaita sei haijoreki kana munhu hanzi afa mune vana vangani VaTambu vana venyu mimi wokubereka munozoti vana namba yenyu namba yakaita sei? Vana vangu ndingangoti ndiwo vanhu kuona vari yavo. Uyu anzi ani sirake? Anonzi Tambu. Uyu anonzi Ades. Uyu anonzi Yese. Uyu mwacho ubi uyu msikano Lindi Misheki. Kune mumwe ndingangoti mumwe wacho amene kuti ari kupi. Alright. Amene pamwe ari Mozambique handichaziva. Alright. Misheki ndogure ripi? Misheki 86 ne. Alright. Ndibatsiriwa pamwe ndatokura handichamboziva makore. Chokwadi aiwa chokwadi. Saka Misheki uyu ndo mwana wenyu mukomana apo kana mwana wangani vana venyu muzeti vana venyu ingangoti itu iwa ndo wasara. Alright. Vakomana iwa vana mumwe wacho wanditaura kuti amene kuti ari Mozambique ndichaziva anera chiko Misheki handiri anongera mutuku wangu ini. Alright. Inini mutuku wangu tinoera chirenje. Chirenje. Alright. Aiwa zvakanaka. Inini chirenje. Nawe iripa kudai somuzukuru tine dare ratikabata tinofana tipinde mumusha. Muno uroyi urimo wamadzimai venyu niye mubata mishonga asi zvinovasiwa namai vavo munozvitambire kuti zvinhu zvibviswe. Tingata zvitambira sei handichabva kufambira izvo chokwadi. Right. Nemwe nhau iripo futi zvakare ya Misheki. Misheki uyu ana baba vake musiri imimi munozvitambirawo sei?
aiwa ipapo ininika handingazvizive nekuti anoziva izvozvo imai handiti nemai imi mungagara nemudzimai wenyu handiti nonzi baba mwana hauzozive kuti mwana acho akumutora kupi zvinonetsa kuti ndidini muzvitambire kana kuzviziva nekuti panofamba pacho handizizivi kuti aenda kupi aenda kupi ndizvozvo saka nhasi ndakuchikudza sekuru Kanengo kuti ndozviripo mai vane mishonga naye mai vakapinda pamusoro pamisheki asi mwana wenyu makachengetawo mwana yaminoti mukuzvionawo sei ndingazvionewo sei kana imimi mamazviona imimi kuti ndizvo zvoini ndinozviramba sei shedza mai angu awe takuendera mberi saka handiti asida noise vari pasera hatisi kuda noise ini handina noise sekuru mukuiona sei Adimbwara. Zvirumu hapana noise rapo. Hapana. Suri ndangoti sekuru wati bzenga titaita mapiloti. Basa ramakandituma ndakashanda ndauya nawo. Handiti. Aiwa tinotendwa. Ini ndopfuti ndinotenda. Yakanyanya nechine mari yamakanditumira. Handiti. Kuti kumusha uha. Mari inonetsa. Chokwadi. Kuti une mari yacho zinonetsa. Saka ndakatenda zvokumbira kwakaita. Handiti. Handiti mukudiwa. Asi pana muga zviro zvakanaka ino. Ubi. Panapa. Mangati panapa ere kandi? Mungu takana umufwe. Mamuga zviro zvakanaka. Hatugara zvakanaka. Handiti. Chikafu mukuwana zvenyu? Hatikuchiwana. Handiti. Shuwa. Mungoziva kuti kana pakawandiwa ungazoda kuti ndoda kukuta sezvaonera kunyumba kwako ndizvozvo kunyumba kwako munyumba kwako saka mina mai vauye right now iri panapa haisi yekutukanidzana maitambo makadii hasha dzakaperera dzichiri pamuchana asadzapera mudati dzisipera lini kana tayananiswa mayananiswa zvinopera kana taenda kumba handiti pane mwana hasha kuti ava nokwaziva vava ndivapi vasikana 2 ndianotera mushure mangu akarorwa here mumwe wacho mumwe wangu ari pakati pane mumwe akashayika kubva mushure memukosoya orit amai misheke mune mhuri yakawanda vese vana venyu vesango kwemise mfenga amai masikana 2 manyanduza nezvana kutwa mwawa nehasha kochi zvezvo yo ndongoro kwanzi kuinyanga ndokunyanga ndokupa hapo futi kose muchivenga amai amai nyakuberekai akakuitira zvakawanda nhasi makura makuvavenga taura tikavenga maisekuru atinambovavenga asi pakukura kwatakaita tichikura pane zvataiwonawo newene nemabatiro avaingotiitawo so saka tichiri vadiki hapana zvataidi hapana zvataiziva saka tazomashuwa manje ndopatakatanga kufunga tichidzoka mashuwa tichibva taona uipi kwazvo kowa mwacho unzasi lake lindiwe seuchivenga amaiwe kose musingawirira nawo unogara upi Lindi nemurume akashayika ko amai yanzi mene zvamukaanzi munonenge unovenga uyakuranza ndikuona nambokuvengai kochakaita kuti asi vana kumba asina kutiudza kuti takuenda kubasa chisiyane munhu womukomana chii iwe handichakakusiya vana kumba uchingoti ndakaenda kubasa chinaitika inini vana vangu vakadogara kwagogo vadagara kumba kwani kumba kwavo sikaenda kangosiya vana pamba pavo ndaenda kubasa asi kuoneka kurambisa kokuoneka mai ndakumbosiya vana kumusha kwavo kwevabereki vavo
Tikaitika ndiche kudai. Aiwa kwabata uloyi kwatowabata Mira tauri zikwe. Taura golindi. Isisu patakambo takatombofa mbote gandiri. Sikeyo ndobva zvisiwa bvota ngote sende ndikaenda ikoko vaingopopota vachitine chokwadi nechokwadi. Sikaenda azotongosvika pakurega kuenda kupi kumba ikoko patakangoenda kubasa ndatongogaya kutongoenda obva nambopa udzi. Alright. Saka mabvuku kubasa. Kuda basa riyo. Asi iwewe Lindi. Taura zviri pamwe pako. Hazvisiri izvo. Handiri kuona kuti mhuri yenyu yauya yese panapa. Chinangwa yese mauya muno mese ndechekuti mubatsirwe nasekuru mutange upenyu hunyowani kubva zvichiendawo. Pakatanga iwe nemumwe mukoma wako uyo vanga musipo Tambu na anzi ani Gotwe, ndongoziva kuti Gotwe. Negotwe vakataura zviri pamwoyo pavo zvavari kusangana nazvo mukati meupenyu hwavo. Sekuru amai varipo. Handimuzvinzwa. Vakanyatsosununguka. Zvakazoita kuti sekuru vazotumwa nasekuru kunotora baba venyu. Ndira kunzwa iwe pane hanzvadzi yangu ine rasta. Taura zviri pamwoyo pako. Usati zvawati tichidzokera kumashure. Zvawakasangana nazvo. Wajambira pamusoro ndobva wativhara ndobva wabva wamanya. Toda kuti tizive zvauri kusangana nazvo mukati meupenyu hwako zviri kuita kuti ufuratire amai. Zviri kuzikanwa asi zviri kunzi zvibvewo pamuromo pako tozienda pana Lindi. Ini nangu handingati mai ndinonyanya kuvafuratira. Handinombavafuratira asi kuti ndiri munhu anongoshaya. Okay. Saka ndikashayawo ndikaitawo mazuva ndisina kuvafonera kana kuvatumira. Unzoona undifuratira. Okay. But others ndisina chokubata. Handiti. Asi naamai hauna kubvisa zvawataura zvokuti tichidzokera kumashure. Zvawaiona kumashure. Zvandaiona kumashure sekuru nhau dzacho dzakatofambwa kare nawakafamba. Dzinongori dzimwe chete hapana musiyana. Alright. Idzodzo dzana kutaura nemuromo wavo. Boza handiti kuti mangwana zvizosarira pana Tambu. Amendanzi nini ndine tasunungurana. Saka topana kuti musunungurane ipapo. Hanzvanzwa amai vati kusvika tachenurwana. Ndozvavari kudawo amai venyu kuti musvike ipapo moregererana mutanga upenyu. Sekuru nyaya yainyazondibata nyaya yakandirwadza zvakanyanyisa kana kuti inondirwadzana nhasi ndikaifunga. Inyaya yemukomana akashayika. Mukomana akashayika achiita seanorasika njiri. But mukurasika njiri umo ane zvaaitaura. Kaiti kudii. Aituka mai. Achingoti akangowati babedzi obati akahurako. Mwana kahurako. Wakahurana ningo takawerenga mazita evanhu achivaverenga nditi. Achitiza komba. Totora kana kuti Tambu. Iwo wanga asingamubati. Waisairira inini na baba. Na uyu anenge angoripo. Pakatanga ngati wasipo kumashure akanga asizi kuendira kanga ndaramo. Wanga asingamubati. Achitanga nakabata banga but manyika ndinomutorera banga tomanya sisomubvutira iwo taramuka kuti osubirira kumashure. Anditi tochimusunga manje kuti asaita chii. But amai wakamurova. Vaimurova zvekuti waita rashamu. Wagomurova dzigopera wagotana dzimwe wagomurova. Asi mwana achirwara. Saka ipo panondirwadza sekuru ipapo kuti hauzi uroyero. Kana makazvitarisa. Waimurovera kunzi kuti nditi kahure sei pane mwana. Asi mwana aita sari kurwara musoro. Anga asiri muno. But iwo wana zvingakuchira izvozvo. Wairwa mwana. Wacho ndine ndaimubata. Vaziva ipinga. Saka waimurovera nyaya iyo yakuti nditi hure semwana mudiki nditi hure iwe uri mwana. Hauna kuti azviite pane vanhu unoziva kuti maruzeva akamune zvakasiyana nemunhu. Saka mbiri yacho unongoti ari kupenga uye ari kutuka mai. But airwara nepfungwa. Airwara nepfungwa but maite kusati munhu akurwara. Taizviziva kuti munhu ari ari kurwara. Asi kurwara kwacho kwakuri zvaitaura zvacho aitaura zvinhu zvaanoziva. Unoziva munhu anorwara haatauri zvinhu zvasingazivi. Unoziva. Aita zvinhu zvaanotoziva. Zvinhu zvaanoziva. Zvokuti amai ihure. Asi ari murwere. Zikurodza vomwe. Airwara. Achiti mimi amai ava ihure. Zvinhu zvaanotoziva kuti amai mudzimai wenyu anga rihure. Ndizvo. Ndizvo ndondomatauriro aita. Handitika. Alright. Hande pana Lindi. Lindi. Ndoziva kuti une zvakawanda zviri pamwoyo pako. Kana kuti togona kuzvibatanidza zvoita zvidi. Pane bundu riri pamwoyo pako rinoda kuti sekuru vakuti utaure iwewe mukurarama muupenyu hwako. Tine zvinonyandirwadza. Ndakakura ndisingazivi kuti handisi mwana wababa. Kazozviziva njodzi yangu yakurwara.
asi zvino zvinondishungurudza muupenyu. Ndakachengetwa kusvika pandiri nhasi nababa. Zvinondibata. Asi chandinoda kutenda kuna baba vakazviudza kuti handisi mwana wavo. Hauna kukwanisa kuchinja mabatiro avaitiita. Vanongoramba vachingondibata sezvavaita kudhaya. Asi zvinondirwadza. Kubva zvawakazoudzwa kuti havasi baba wako, wakazoudzwa here kuna baba wako? Ivo mama vanondiudza because vaisatoziva kuti baba vangu vari kuri, but ndakazongovatsvagawo ndega ndikavawana ndikaenda kunovaona. Wakavataura kwavaona avo? Makorokota. Iva mai vaitaura here chikonzero kuti sei vasingade kukuratidza? Vaisatoziva. Ndio matauro avaita? Because nehama dzavo dzisati baba vangu dzisatoziva kuti baba vacho vari kuitodzipa mwakafa, because inyatiko vaigara vakatama bvawangoenda sikaona unozwa kuti vaenda kure. Sikaona ise yangoti vakaita sei vakafa. Saka hanzvadzi yababa vangu ndiyo yakazondipa nhamba dzababa vangu pandazotaura navo vanditi mwana wangu pandenda chibva ndanovaona. Okay. Saka ndozviri kuita kuti namai musawirirana. Ine mama ndowirirana nawo. Ivo havangonoshona kuti handiwirirani navo mama wezvionawo. Ndowirirana nawo. Nezuva ndakasvika wani ndikavatengera zvavaida. Dendaisavada ndaisangana navo ndakambovatengera. Asi wakazvikamuchira sei zvokunzi baba vari kukuchengeta vasi baba wavo? Ndozvanditaura zvakandirwadza nanhasi zvinongondirwadza. Because kana izvozvo ndikada kutarisa kuti baba vada kubhadhara. Ina handina mari yekuti ndokwanisa kuvabhadhara. Baba yavo vakafa vasina kubhadhara. Zvinhu izvozvo zvinonoafekta futi inini. Saka zvinhu zvikutondishungurudza zvekuti ndikazvifunga usiku handirari. Nhamo yacho haitoperi kana isina kuripwa. Nekuti izvozvo mukuona kuti baba vacho vakura tizive kutonga kwaMwari. Pamwe baba vacho vanononoka futi kubhadhara chi. Baba vakandichengeta kuti makaita makachengeta mwana wavo. Inini wacho handinawo mari yekuti ndinoita sei ndinokwanisa kuvabhadhara kana mombe chaiyo handina. Saka zvinhu zvikundirwadza ndikazvifunga zvinondirwadza. Baba, pamakanzwa Lindi achinzi asi mwana wenyu makazvigamuchirawo sei? Hapana, ndakangozvigamuchirawo chete kuti ndingazviite sei. Handamboita noizi nawo. Ndakangoti kudini kuchireketa kwemukadzi. Mwana haanadi, hapana zvaanoziva. Mai ndiwadidi wanobuda vachiita sei vachitsvaga mwana kuzosvikira kuyazvara. Ndakati mwana haana mhosva, hapana chaanoziva, chizvarwawo chinongoberekwawo. Saka kusvika nanhasi ndinongogara naye. Handina dambudziko naye kana kumutuka kana kuita sei. Ane vachiwana ipapo ari ipapo. Ndinawo kuruzevha iwo. Ndo ndandasara nawo. Kuya kwakaita awo kunoku. Saka ipapo hana dambudziko nazvo baba. Ndakangochengetawo. Saka iyo yamisheki munitambira sei basa ranhasi baba? Imimi mamai mwaudza here baba sekuru kuti misheki uyu nekuti mwataura nyaya yeshimamai vangu vari panze. Zvakanaka. Muzukuru tiudzewo baba wamisheki. Sekuru ndakakodze musowotana. Tinini handitozivi nezita kana kuti ndinofunga kuti ndakaita pamwe mazuva iwayo. Handina kuzvitambira kana kuzviziva. Chivaudzai baba kuti anoni misheki. Ndichakubatsira chaudzai baba kuti misheki pakupa zvakanaka pamusoro ibaba. Zvinhu zvinoitika. Musanditini. Taura zvenyu. Muzukuru, taura tinzi uchizisa murume wako nawe misheki. Musoro iBotambu. Ndisazviziva baba kuti misheki aswe zvinhu zvakangoitikawo. Saka handizivi kuti munosvika mushure sei kubvira mashure ndikokutadzirai zvinyarara. Asi ndoshandaita misheki yakadzidza kusvika grade 1 kuzosvika form 6, akasvika form 6. Ndaibhadhara mari ndini. Saka kuri kuti ngoisamba singazvizive here.
Mvunzo kwa VaTambu. Ndozvo ndikutaura kuti ndandisingazvizivi. Ndura munechika dzingaradze kuziva kuti mwana yaasi wangu. Ngaradze kuziva kuti nhumbu iyi ndabata pamazuva akati akati. Murume udasangana naye mazuva akati akati. Ndakutozviziva vaipa. Nekuti kana uchizviziva uchiviga ndiko unonzi kutadza kwacho ndikoko. Kana pauya chakaipa unobva wataura chakaipa chacho. Saka kusvika isheke atokura so atosheba toine mwana wakewo. Zvakanga kutaurwa nhasi. After 37 years. Ngani zvakanaka here kana ndimiyo. Achipinda chikoro kusvika form 6. Haana kusvika form 4, form 6 yakabvumira. Tichisafa kutengesa zvimwe nezvimwe. Sekuru iyo kai. VaTambu. Hachadza urikuita kubva kumusha waunditora kusvika panapa. Taura chize Sekuru. Takamira kwabva kwamuri. Sekuru Kanengo akamira kubva kwamuri. Ari kuita hasha dzisina kunaka. Iye ari mutadzi. Ari kutadza ndiye mwana. Asi ari kuita hasha kuvana. Michel. Sekuru. Todi. Tibasi rose yako takaita zvagara basi rose muri munzwa mai vari kuti handizivi akatobuda muno mudare muno ndo mashoko avo handifungidziri kuti kune chinozombofamba kunze uku tabuda muno chekuti ndingakwanisa kuziva kuti baba vangu ndiwani sematauriro avari kuita dai wangu waida unatsotaura wakataura for the past 37 years. Saka nanhasi muri kutoona kuti watongori stubborn hawana kana chavanotaura pamusoro stubborn kuti chipe. Nyarara. Kuti munhu angati haazive kuna baba vangu. Ungati azive kuziva kuti handitombozivi kana zita. Kana zita rekuti munhu ainzani zvake. Kana kuti aitambira kupi kana mawhereabouts ekuti. Akambotaura hanzi mama ndikuinyanga nditi. Alright, pamusoro Sekuru Nemhuri. Amai Mishe, muri kubatsirwa yakati hamusi kuda. Taurisai amai Mishe. VaTambu. Asi vana hamusi kubatsirwa. Mashairi wedu yamoda kubviswa chete. Zvehure ndinobviswa 1. Zvezvevana tinoti zvozosorwa mashure. Zvinosorwa nani? Tozvisorovha zvipere kuti musaramba muchinetsana. Saka pamuda kuti nditine Sekuru. Ndiudze mune dzinza remwana. Ndimutsvagire mari aende kune dzinza rake. Azive kuti mushoko wake ndinhenge. Tutaura izvezvi vanotanga kutomufuna kuti mwana Misheko ndo mushoko wakati. Simu waidana naye hautadza kuziya chi zisere mufesi wako kuti mufesi wako ndinhenge. Angatomboda nekumazuva kwanda kuwandichiti. Ndoti natombomuzivi kuti ndokupasa kufunza kuti pamukuinyanga asi zitari kantomboriziva. Aiyo Misheko sadaro muzukuru. Saume moyo kudaro. Shuwa Sekuru totaura chokwadi changu. Asi muvakidzani. Makasangana sei? Pamuchitambo. Saka mubvunzo wakambobvunzwa naSekuru. Makasangana kubhawa here? Makasangana makadhakwa here? Makasangana pamharadzano here? Makangosangana ipapo pamimba yabva yabuda achibva aenda nekwake yabva aenda nekwake. Kana kuti vakarepwa here. Vanambobverewa mwadoni. Takatanga kugara nachiri musikana achiri mudiki. Ndiri kuma8 yo mazuva aya pakutikira kwakaita hondo around 8 achiri asati ambobereka vana iwa asi anambobvera mavava kana mudiki. Handizozivi kuti murume wacho vaisangana papi kana kuti aiuya mumba here kana kuti aiita. Ngarega ambotudza tinzi.
murume wechi chakaitika kuti musangana makapfimbana papi? Hapasina kunya mtu tatopedza nyaya murume kuti kumusana naye makapfimbana naye papi? Sekuru. Tikakuta pa social media. Nyaito chikakumusha. Ndirafuti chikobuda. Azateta. Ndoripo kamzuru. Azateta ngai. Nika Yese. anditabude mukuzikora machikobuda midzi azvina basa muzuru iwe inyika yese ke iwe ndonyika yacho yese inyika yese nei vana vakazonokwa vakubva pamba vachienda kunana bobo vanhu vanoticha ndinyika yese saka inongoti nyika yese kudhara kumusha tutenda kutena media unobisa zvinhu tutenda kumusha zuru yazoromira tutenda futi asi uri wachinaenda kuti endo zvandinoda kuti ndinoona nekuti ina ndizviziva zvakanaka toda kuti tizive baba misheki kuti vanonzarisa ravo hatimboziziva kanyepi asi nemi maitambo ungadanane nemurume usikawalaza naye usingazivi saraje usingazivi kwaanobva ndoustabhuna wacho kana muchizonzwa vanhu vachimuna achizoita kana muchizonzwa mwana achizoita hasha baibai kana achibata demo ndizvozvo anenge agara asina pfungwa iyoyo but pfungwa iyoyo inozouya mushure meustabhoniyo bcause mukanyatsotaura musheka havana chavanotaura kunyatsovaudza mushe hapana chavanotaura saka handisisina kana chinhu chekumboti ndingoite losi yekuti ndinganzi ndaita losi bcause losi ndakatoita kare totraya kutaura navo mune zvakanaka handiti havasi kuda saka toita sei titokoda munotsvaga demo pandakadzoka nebhegi wakanditi sekuru wayo ngawabva wangotauri unapopo kana zvekuti robvunzo zvarupa ndizvindozvamusifred andakadzoka nebhegi itori rafu ndosaka richizoita hasha handisi kuzviziva handinoda kuti handisi kuziva kutaura chikoro changu munoda kutimanikidza kuti tauro zvokunyepa ndo zvatiri kubvunza kuti wakarepwa here hauna kurepo ndiri kubvunza zvakapera kuti wakarepwa here nokuti munhu unogona kubatwa rep murima nyaya inoenda kumapurisa munhu wotsvaga ushaiko panobuda mwana wayo then unotaura kuti handizive kuti ndiani handiti saka ndo zvatiri kuedza kutseketedza kuti tione chii chakaitika isusu chataida kune amai avo taida kuti vataure kuti munhu wakaonana naye sei ndo panotangira nyaya vanhu saka havasi kupataura manje kuti vakarepwa here sezvamutaura vakaonana naye sei tichitangira vavo nina wakandiudza kuti anzi ndakatonorara naye mumba asi vaidana naanhu mazuva aishanda kubasa vaishanda kunaye baba amai zvakaitikira kupizvi kuepwezi saka munhu aitouya pamba penyu kana kuti imi ndimi aenda paari taurisa asiunza ini ndimi akaenda kwaari achinzanisai mazuva acho pamba aigara mutopaziva ailoja pamba ivapa ainzani sekuru wacho ukwalenati right muchidanana naye munhu akatanga kupfimba mumwe ndiye handiti mapfimbana madairawo right madairana makazoita sei ndiudzotonzi muzukuru mawananirana makazoita maifamba sei maita sei hazvina basa tati muma wakazvizive ka tova tatopedza nyaya dzacho saka chimwe chii chaunichada kwaari kana angataura chokwadi kuti murume ndakadana nango yakati handichisina basa razvo because ndatoziziva kudhara kuti mwana uyu asivako mwana uyu asivako mwana uyu asivako mwana uyu asivako saka ipapo chimwe chii chichakosha kwandiri iye misheki wacho handiri kakusvika akurasvika form 6 mari yacho anozondibhadhara baba wacho ndiye achazozvibhadhara here zvinhu sei matauriro aita lini kuti ndaraitese zvachembera ko angafa
achinzwa nyaya iyoyi mwoyo wacho anozoenda wakaita sei kana mugoma macho anozopinda achiti hama dzenyu baba dziri hama dzangu kufarike mazvangu kuno kwakuna hama dzangu dzizhinji dziri mumozambiki aiwa munomu ndandine mukoma manje akati akashaya hama dzizhinji dziri kumozambiki mwari kuchimoyo vamwe vari kubvira penyu hama dzangu munomu ndandii ndambosara nemhuri yenyu neivava nekumusha kwangu kwaudi kwaundakapiwa ndakawaka makore adarika iyawo. Saka muri kuzvitambirawo sei baba Tambu? Zvipi zvevana zvamisheni iyi manga maitambira kare iyi yave yenumber 2. Number 2 yacho yave yacho ndaingogara ndichibziziva zviziva kwaunenge ndichiitira ndinenge ndichiona maitiro anoita kusvikana nhasi so tinongonetsana nenyaya idzodzo handiti apa vakasiyere basa ravo rere kana vakuramba chiita roupfambi havana kurisiya nifunga nanhasi riripo nyararai Matambu imi mune right yekuti hasha asi vamwe vanhu vakaita hasha tudze baba Tambu vari kuita sei hasha dzache kule saka mukana tapinda muno Matambu kangatitaure chokwadi nyararai Matambu vari kuita sei baba Tambu taurai chokwadi chokwadi changu ndinokuudzai kaini ndechekuti ndine murume ari panext door pedu anonzi Lawrence ningiri Joseph Mavere. Anza Joseph Mavere. Saka Joseph Mavere awa wakati wakatanga wakadanana naye kudhara saka zvakaitoziva inini ndaizviziva because wakati wakawanikidzwa nemumwe munhu mira nditaure handiti chimbomira munzi anoranda Matambu takasvika kwabvunza nditi zvakasvika kusedhu kwavo vari kudza voice asi taakutaura nawo taakutaura dzavo dzekuti baba vemwana vari kubaba handizii tiudzei chinzira Joseph Chivero zvawaniitaka anenge ari kujubheka ndiri anomboita kuuya kupi kuuya kumba kwedu manisido zvinoitika ndezvakuti madzimai ava wanoti iwo mamwe mazuva wanomuka around 4 o'clock izvo ndo zvinonyanya kundirwadza 4 o'clock nguva dzekurara amba kuedza 4 o'clock atirika wanenge wachiti munoziva mudumbu mangu ini munondirwadza mudumbu mangu munondirwadza handiti wanotanga kuma9 o'clock kuyeva around tapedza kudya tichigara chiti mudumbu mangu nasika muri kundirwadza steri mudumbu mangu ndichimuroora tichienda chiita sei chienda kusango semudumbu mangu muri kundirwadza iye anoti aiwa handiendi ngwani ndichaenda mangwana 4 o'clock mungandikudzere kuti imi munhu anorwara nemudumbu angamiro ndichaenda 4 o'clock dzemasikati dzeusiku dzakoamba kuedza kwakuchena handirika anomuka ipapo odiwo nzenzenzeo wobuda wendi ndikuenda kutoilet ndakazomuka inini ndikandichini ndikati aiwa ndida kutevera ndinoona kutoilet kwacho ndikasvika inini kutoilet kwacho ndikaita sendikamushaya ndikati asi munhu amuka past 4 ndakamutitora tochi akati atora tochi handisi kubarura tochi ndati aiwa uri kuona nguva dzino uchiri kusviba muno maruzepa mune chii mune nyoka ndikaenda kutoilet ndikadzoka ndikamushaya ndirika ndikati kutoilet yakuyoreka unoitira kupi anzi ndinopinda muzasi mwaruware umu muzasi mwaruware imomoka uyu ndodzimba dzacho dzinenge dziri apa handii tinombofamba achimboita futi izvozvo anokwana kuita kana mazuva 4-5 handirika mahoriday aya kuzosvika munana January imomoka uyadzoka manje Chivero January horiday dziye dzinenge dzati dzapera ndinozomona manje mudzimai wangu haazomuke futi handiti haamuke nguva idzodzi ndikati kuora ivi mudumbu mako mapora here iye anoti anzi yemazuva mudumbu mako mucharwadza anomuka ndichapinda kwakupinda mumunda kanditi anzi mazuva azvara toti budei kwakuti anokuda achipinda mumunda ndati kunguva idzodziye idzi waitadza sei kumuka uchipinda mumunda uchitora badza uchipinda mumunda uchijamba jira asi ndichimuudza kuti unoziva shamwari mugomo muno mune nyoka
ava vanozvizisa vana kuti igumura chinini inyoka pati aingodi atingoti aipinda chienda ikoko handizivi kuti saka imi mina Chivheri munomboonana naye Joseph Chivheri aiwa ndinomboonana kana auya kubva kuhoride auye pese pese banombuya mwami mazuva iya anombouya but mazuva mazhinji inini handinyanyi kutaurana because mwoyo wangu unenge uchindirwadza vanotaudzana naivava nashamwari mukadzi wacho ishamwari yavo ivavo vanoenda vese kuchechi vanopinda chechi chamadzibaba saka inini majika ndinenge ndichizviona ndinenge ndichizviziva pazvakatangira ndinopaziva mwoyo wangu uchirwadza mwoyo uchindirwadza matamba mpinde denga Sekuru ndinoda kuti kana muchazoona zvichokwadi bati TV yenyu Sekuru mutarise kuti ndiri kuita here tarise TV yenyu Sekuru nama yangu akafa chaiwo amai tambuka panguva ino ngandisi kuita sekuti ndakuzozviregera kare vasandipomere Sekuru nyazotarisai nyazoonai Sekuru kuti mutauri chokwadi rachitudzai baba Misheki tombosiya yechifamili aiwa iyo ndiye ndati mutanga mambotarisa kuti kunyeberwa ndikuita kwandirwadza ndorega kuenda toilet nokuti ndazwa naforoko hanzi mukanzwa mudumbu munomirira 4 dzekunje ivo vane pfungwa yekudhara ndo yavari kusenzesa anambokubvunza kuti maitambotora tochi kuyakadai maitaura zvenyu ine tisingazviite mhosva here kangani uchiramba tochi kuti handisi kuda naforoko ndopa zvinenge zvauya Sekuru kana zvikaya kumanheru ndaitodzisa kuti ndisabude nguva dzese dzese but yato mhosva handitozi ndikutopara mhosva asa kubva muna January mudumbu munobva mapora nyemberwa imi ndobatika kupi izvozvo alright tiri kunyemberwa chitaurai Misheki chokwadi isusu tanyemberwa alright taurai Misheki chokwadi anoita izvozvo angaiti mwedzi wese alright tanyemberwa taurai Misheki chokwadi uyu mwana ari kutsvaka matsvaga baba wake ndobva anoona baba wake wakamupa mbeu kubanza nedemo achitenda unopa mai wako akazvitumira vakazvitambira wari kuti ndakaregedza but zvinhu zviri kubva kuna baba wemwana wako hatingati vari kuchengeta vana vavo kababa wako because vana vava uyu atokubasa ndofunga mamunzwa mumwe akafa saka mbeu yakatumirwa nababa weuyu wachitumira pamusha vababa wangu ivo vakaitambira vakatambira vachiti yabva kupi nebadza nedemo izvi vakatambira vachiti zvabva kupi baba Alindi saka baba Alindi wosapota ava baba wosapota tindaona zvipiwo zvinhu zvacho akakutumira akatokudzaika kuti baba wangu ndikubvunzwa Sekuru inini ndikubvunzwa Sekuru kuti inini pakadii papo amai vakubvunza danzara ndirege kuzvitambira ndosamubvunza ndikubvunza saka baba Alindi vane chipari kamai venyu vane chipari wosapota futi kumba kwedu baba wosapota futi kumba kwedu azviite iwe wakapinzwa chikora nani maidii kuti baba uyu apinze mwana wake chikoro ndisaziva kwaari awa hanzvadzi awa Sekuru mwana uyu hanzvadzi yangu vakauya vakamirira vakaperekedza muzukuru kuti sei munhu anga adedzwa nevana vamai vakati handingafambi ndega ndokutorochi Sekuru ndouskunzwa zviri kunzwa zviri mudare izvozvi ndosaka muri kuona ari kuchemawo misodzi kana kuti ndinogadza dare musakutaurwa kwandakaitwa nevana kunzi imimi hamungarambi kuenda nemuzukuru achinangwa kuye nevana imimi ndimi mukuru masara panapa chienda ini munonzwa dare racho kuti rakamira sei saka ndinosikotaura matakanyanyaiwa yayo saka zviri kundipisa mwoyo kuti saka ndakubvunza zvaitaura mwana kuti uri hure mwana mukomana ari kupenga achirohwa paipai ukufa aipoa handina kuzvinzwa ainyemba zvaitaura nemusikana kuda kuti ndakuzvibvuma kani kuti naiwe zvaitaura po zvezvi aipenga kuti kahure aishauta amai amai chitotashama ndizolowa ndinoona hangu sekuti kwanga kusiri kupenga but pane chokwadi chaida kunzi chibude pamwe anga azvioni ndinoona sekuti wanga kusiri kupenga but pane zvaida kugadziriswa panguva iyoyo
anopenga pakupenga kwachika aitaura zvinhu zvaanoziva munhu anopenga akazvimisa yantaura zvinhu Nobody. muchingoti mimi anopenga asi arikudini chokwadi Aiti kudii achipenga dzokoro dzatiti. Taura. Mura zvinotobuda pa social media zvifambi. Hai mudzikamai. aiwatuka sekura Amsachidzana basa maita musamapedza simba resanana basa. Aiti kudii. achiaimoti akangoaona pekuvanzeo vatamati ako urako nangu ini ndoita sei ubva taisa kusaidei urako ndoita sei kuii usadaro kani hure kuita sei ubva tawa wakahura namavheko wakahura nakahiya wakahura naniwa unochinda kuwakangarwa mazita aitaureni but aitotaura mazita evarume wekunharaunda chaivo Saka ukafero wendi wati munhu yakuramba. mavhero acho Naye mavhero amai amuzi. Ini ndomuziva akatondifonera sekuru. Mavhero acho. Mavhero takataura 45 minutes. akaitaura 45 minutes pafona. Atoti yotambo unonyemba. Zvese zvawaitaura zvese. Tinakana nebasa naye. Saka ndida kuti pamwe akadai zvakatokwanisa tichamudza Tona mpito nda gobhekisa ndawe futi mavhero acho. Anowanza 45 minutes. Asitomumukwata. Tomukwati inini chayakatombondi. Pazvimira ndikudze tambo. Pazvinhu zvese zvavaitaura ivo. Aiti zvimwe zvacho zvinogona kunge zvine zvichokwadi asi uchinyepa. Asi zvinhu zvese aidefenda amai vatambo. iye mavhero akauya kunonyenga vanhu Akatanga atonyenga ine. Vandamuramba anitengera dress. Andikaramba uyandozviziva akazotengera uyu matenesi matomi achida kuti kurara naye toda kurara nesu futi tese asi pakasiyana. Inini akanditerawo tasina toilet kumba kwedu taita kushandisa sangu akatitera nedress ranga rine mawara so ndikamudza kuti handidi mukadzi akaridzosera kumba mukadzi wacho akazoyanara akaradza mama akati tengerei KwaTambu dress rauya baba apiri kumba hakuna anokwana inini havana kuziva kuti dress iri ndandamboripiwa ndariziva vandariramba futi ipapo uyu akazomutengera futi matenesi nyaya yemavhiri yatombosvika kudare ke mwani takatombosvika kudare nyaya yemavhiri Meatidzona baba nyaya yemavhiri yakaita sei baba? Baba mukubvunzwa. Nyaya yemavhiri yakambosvika kudare. Takamboita dare. Dare ratakaita namavhirika. Ndikubva kuti maitambo ava. Wakati iwo mavhiri adini ari kundinyenga. Handiti. Ndiranga mavhiri akuninyenga. Iyo ava vachida ndimavhiri. Ndizvere maitambo. Wachiti iwo wakati ari kundinyenga ka ndikubva kuti ndikubvanda kwaSabhuku kunomangara kuti mavhiri ari kuita sei ari kundinyenga. Takati alright maitambo kana munhu achikunyenga iyoyo munzira sengoti ndiri kukuda uchipesana naye ungaende iri kunomangara kwaSabhuku. Ozi murume anochiwa. Wakuenda kunomangara kumangara kuenda kwakaita awa manjika chakaitika ndechekuti awa wakawanikidzwa naniko Wakawanikidzwa kupi? Mirai mudze wakawanikidza nani naiye mavhiri vacho pawakawanikidzwa majika wakaona kuti apa pandaita sei presa longu bhatani saka ndinobuda sei ndikandimanyikuti KwaSabhuku ndikavhire ndozvikavhire ndokuende kwakaita because handa kudyiwa nawo handa kuputidzana naye handa kwatukati wakangosimuka wakobvisa $2 kwakuenda kwaSabhuku mavhiri ari kundinyenga ndikudzei kuti icho watamutaure zvamunoziva ndikuwanikidzwa nani kweni aiwa asi wakaendamonza hamuna kuwanikidzwa yenyu esachi but aripo wekwabasi ramunin'ina wamai Precious wewe ndiye akaudza mai mavhiri nyaya mai mavhiri ndo pawakapupura handichazivi kuti ndiani handichazivi kuti ndiani but ndo Mbona mzukuru wangu anonzi maitambo. Chokona kuswera. Ndichidoka pasina chatamborwa. Hakuna munhu anobvuma mhosva kunge akuoperate sadza kana sadza. Dzese nyaya dzamukutaura dzese ndedzechokwadi. Maitambo waye murume wakuti sekuri ndabvisa shauroro chete. Handiti zvataura mzukuru. Udabvisa shauroro handiti. Zvese zvozoya kumashure but da kuti chibvisisha uroro da kuziva baba wamisheki. siwamaziva kudhara sekuru ndandataura. Alright zvakanaka handikuziva ndaziva kudhara sekuru but tofanira kuti dzinza rake notomufonera kuti no tida kutaura nemisheki. Zviite sekuru zvazvo. Chindodzaka sabhuku wacho. Handizivi. Namai vangu saka ihama
Nekuti wana munhu achiramba achichandimuzive munhu pane mutumbo kana iro zita riri kungoramba richingobuda iro riro ndakabeta kuti imwe nyaya kuti parambe ubaba vakamitisa mwana imwe futi kumozambique futi yokunyenga mwana kusvika pakupa mwana wake kubereka kusvika pakumupa mimba asi mwana wewe wamakanomangarira kwasabhuku here yakunyinga iyi zviitire nyore kuna misheki wongojamba jura wachiita pamba achinoona baba kumwana atowepoka chakumboita ndechekuti misheka even akaziva baba wake haasikurwisanaakungoti ndadzoka muchi baba ndauya ndini mwana wenyu ende baba vacho anogona vachozviziva vatoziva kuti uko kune mwana wangu ndozvingodiwa chete izvo zvandinotaura zvacho zvamabveri racho ndezvemanje manje uye angatozvarwa kudhara nguva iya ndikutaura yacho saka sekuru muchaita sei nemuzukuru wemisheka akura akaenda form 6 kuchikoro ndanga achishanda achikuda dikiti inini apa uyu kauyu ndiye mwana wehanzvadzi yangu iye ane kumusha kwake saka dare kana iye achiziva hama dzakewo ndo dare rinopinda vakadai inini kuti ndichitambira uyu kuti ndirambe ndiri mazviri zvinondinetsa nekuti handisiri mubereko uyu biyangu moskeni kwaye makamushandisa akutomuka ngozi kuno uyu kana akanga achimuka ngozi kuno uyu wozotaura hama dzake weropa rake handiti unovaziva hauziva hama dzako udambokudza imwe nyaya fana kumutsisa kunzi musoja ndongoone futi hatinobvisa soja yamamisheki iripo yake iripo zvavo zvousoja nditika tozvibvisa tosara nawo mushe handitika tabvisa zvinhu zviri pamba chete handitika tozoendera mberi nechinyi nebasi pada kubiswa AK47 saka una anenge ane simba saka zvimwe zvisina kugutsika ndisho ndiri kuona zvikuitwa zvichaizvo ada kugutsika kuti zvichamubviswa zvinhu zvacho ndoba neshungu dzavo ona zvindabvisiwa tapedza saka muri kunzi mimi yamoni yangona kuziva tiri kutoona masikotsi ese unamamisheki tiri kuziva kwaari kwinyanga ndamboti sekuraone dai asi ndinotoone shungu tonebatsiri zvipere zvouroya nditi inini majika wacho sekuruka andina pandakabhoina chindotsaga urume handitozviziva ndizvozvo sekuru akabvuma kuti ndinokubatsirai ende vari kubvuma kuti tichienda kunokubatsirai vino kumusha kwenyu mahara pachena asi neshungu dzenyu sei shungu dzenyu dzisiri kusvika pakuda kusunungura vanhu handikutosunungura izvozvo ava vatiwo handina zvandichazviita nekuti zvakataitika kudhara imi kutadza kuzvisunungura sei unandisunungura nechitiko uyu baba iwe misheki imigatimbobvunza mubvunzo VaTambu munovada here vari zvekuti ndiye muri vandakatopiwa namwari yeyu tikatosichana ipapa hapana kwangwa ndichaenda futi dofo udofo hwangu ihwangu dofo ndiani neudofo hwangu saka kutoti ari dofo rakahambosiyana ina atozva ndikumbotaura but mimi ndima kutotaura izvozvo ndima kutotugisa tinotone hasha unonzwa muzukuru hasha rimwe nadzo zviri kuzviziva hasha kuna zviri kuzviziva VaTambu madhamu muchiri kuvada here kodai kusiri kuvada nyaya iyo handina kumbotanga kuzviziva nhasi pane makore saka nhasi handambopenda mudzinga ndambopenda asi ndiri kungogara naye asi izvi haana kutanga nezuro kuzviziva ndidika makare kuma80 something vachibuda naforokuro aiwa zveforokuro zvezvemakore iya mashure 2017 tichiditi kuno izvi zvakubereka kwamushiri uyu akaberekwa kakare wese analindi akaberekwa kakare asi ndaizviziva hangu kuno vamwe waizviona waindiudza neriseri kuti auiziva mudzima yako ungabuda uchienda kubasa kudai mudzima yako ungabuda kuenda kubasa kudai ndichiudzwa asi nzi awi nyarara musaite semusaite hashi musaite mamisheri panokamfura mukapa rumwe
kuita nawo mari zvangu panako kwaiuya nomufuri wako ndeta mari unoona sekuru uone kuti ayo ndichakutsvetera undiponza unditsvetera undiponza amamisheka kwadorodze zvishuwa undiponza munoziva sekuru aiwa zvine munhu akakwana zvikaita mamisheki amayatambo ngachinetsa mazvese amamusipesi vangachinetsa sekuru munozvigona sei hapana chiri kumbetika inde akuenda kumusha ndikati uko ndidedza kubva kwachotao ndigoya pano ndigoenda kutanda kunotora baba ene ndikutedzwa musha mvura yakanaida kurima ndiri kuramba nekuti dara risati rapera kuzvino wakuda tachitonetsana ndadzoka nawe kurima sekuru murena awenda vanolima zvinhu zvakaoma zvakadai sezvi ene zvindini ndiri kutopoira kuti ndiite zvekuita kumushawo hapana mwana aripo havapo vana saka naimaita uyu panga achida kutaura mamuti taura zvinyatsobuda pasocial media uchii izvo zviri kufamba izvizvi zvekutaura inomati zvatofamba zvatakatanga kusofuraiti zvakatofamba zvatosvika kwese kumushawo saka ndoti nganyatsobudisa chokwadi chacho chaifonerana nemukoma wake mutauri asi ndezvekunyepa ndichitauri chokwadi aiwo ndo aiona nandozvo ndone mazano ndinombobodza ndizvika nyaya dzese dzamuri kutaura ininika hadzisi dzekuti ndiri kutaura zvekunyepa inoti mukuru ende ndinoziva ava havanongoti iwe mumoskeni anditika vanenge vachiti haana pfungwa nekuti hapana zvaanoitwa nekuti haana haana hama hama dzese saka ndaitaura kuti anenge achidofo rangu iri ndimangutopeshedzera sekuru handisi kupeshedzera saka enda kuda munotobva ndaenda kumusha kwamene nokutetika nenyika handida kuzuraya kuda nazuraya vanoteterekana pasina vanozuraya pamusana pakuti kudiwa nezvandisina kuita zvese netiwondirovera nokuti ndakatadza bedzi makaita zvachamusutaura makatadza but hamusvisikana kuna baba makatadzira hamusi kuzvitaura andakutaura navo kwai andakuvataurira baba vacho vaitonzi vakabvunza maruso varwara pohanzi vaitonzi vakandiroora saka muti watadzirwa wabvunza wakandiroora uchaya makoto panapa inini angondibvunziswe bhosi hauna chawakandisa mushongeni au ndozvavaitaura nemurume uzovazoda ndakuraturai munhu ndindatanga wachikawachena mafuta chokwadi kuku ndembozvitaure benyu hadi sekuru ndakakudza kuti muzukuru wenyu ane hasha kana ninika akwanisi kutaura naye ndakakutsanangurirai kubva kare handiti inini handikwanisi kukuza apa ndizindikuziva vantaura vachiti sekuri musakamwe panapa kuti muende kumba nokuti uyu ane nharo ane hasha saka makangobva imimi kuda kuti hapana chinofamba ndikati aiyo ini ndakatomirira kuti sekuru kanhodi vadzoke tipedze dare iro hapana anoenda nhasi kuseni kuti vandedza kupasi kusena vakatakanomira ukanzi ainyahadakubva panapa hapana chikufamba ndikati hanzi vana vari kugara matare vachindigara dare inini ndikati vari kugara dare uchizvinzwani ini tikuenda pane vana havasi kumbotaura nezvavo taipatsanana kamaita murume nyanza akubvadziwa saka ndachinofamba kune nyika sekuru kuti ndakagara nawo ka hazviperi zvitorani kutobva hamundofamba nenyika kuramba takagara tese hazviperi nekuti hamusida kunge wakumbira unoregero kangani kwandakukumbiraregero rwakaita sei komaitambo unoti iwe ndinofamba nenyika ko zvinhu izvozvo wakatanga nezuro here wakazvitanga nezuro zosvikamaitambo kusvika misheke kusvika lini sekuru wacho munhu wemweya vandiona kuti apa manyeperwa pamunonyeperwa maitamboiwe mumwa kuti vatanga basa manje ingati ndokumbira chitei nozviziva ndakumbira kudhara pfugama ukumbire mumwe wako regera titange basa ndatipfugama ukumbire mumwe wako regerero ndoda kumbotaura ndichakumbira taura kana ndikakumbira asina weshe haiperi mukati memba inini kutobva kuri nayo ndoti ipedzi haiperi mirai ndimbomubvunza uri kuti haiperi kusvikira mwana wevana vakure dai usati wakatemwa nedemudhara here
Yakumberekera mumwe wako. Zawanda musa zacho. Yakumberekera mumwe wako datamba basa manje. Taita zvebasa manje. Kunyengera chera zvinyengera taita zvebasa. Yakumberekera mumwe wako. Wata kuti kumberekiswa. Shandakaita tikakutadzira kusingapesi. Kuti dai mwari vazosunga vesunguro wemi. Kuti ndakakutadzira. VaTambu kuti tichagara tese zvinhu zvakunetsa mupe Uchagara tese zvakunetsa uri kuda kutanga kuzviziva nhasi how many years uri kuda kuti iwewe kuti ndava ndizvi pane zvimwe zvabuda here zvanoda kutaura ndezvokuti inini handichina mwana muupenyu hwangu kuti vana vese vandimaka nditika vatondimaka saka hapana vachichagarira pamusha penyu kuzviziva nezuro here kuzviziva nezuro here takadiukumanaivogara vaitaura neni vandifonera hatisiri kusaenda netsamba dzababa ali ndikurestike mina shupu vaifonera tamumwara chakutonga nekusingapeadairaonyai Tsamba nayo hama yao tichinoba bausho kwawaishanda kwenza kurestike mbo tamumwara chakutonga aiwerenga ndotona pakanyerwa kunzi nhasi usauya baba vaTambu vari kubuya ndokapeta ndodzoke ndoenda nonomba tisaenda titu saka nhasi ndo vakangazoti hanzi ndinotetereka nenyika uye vakagara makoresa musati chichidziwa akakuchine tsamba kusati wane mafoni aya ma-90s kwakusati wane mafoni vanyerwa tsamba tichaita netsamba saka yemunhu wobva wapindura iwowo tidzosera katsamba kaitoyatoapa ndo zvairamba vana mavheri hanzi namavheri hanzi amaitamba avagona kunyora chichi ndakati unoziva nezvemumba mavana ava sei iwewo mufonere titori muno iri kutaurwa nevana vavo indaisenza kuruwo ndokwaiona namai guru avavo hanzvadzi yangu inini saka inini ndabva kubasa rimwe zuva iwe uruziva here kuti muzukuru wenyu wamaitsvaga uyoyo ari kutanda ndakati handizive zvakanzi mufunge akaita tambu nani pakatapa akazoita vamwe vana ndiamajeni mabhuku asi ane vamwe vana pakatapa vachiti murume anga ari kumayadha haasi kuya kumusha ari kupinda mumabhawa ndakati angazviite izvozvo zvandikutokutaurira iwewo ndikati angadari here amaitamba izvozvo zvakanzi izvo zvakanzi ndikutokutaurirai saka inini handina kuzviisa musoro semunhu ndaipokana handina kuzviisa musoro kusvikira zvizobuda zvizvi kudhara kondinaseri zvese zvaitika kare zvichiitika asi ndichizviziva muzukuru ndanyara zvekuti kana kusvika panhoroondo kumushakawo zvinonyadzisa ende uri kubhonga futi chipfambi ichi chakabva kudhara chisi chamani kukusvotesai handizvozvakaitaura zvacho kuti aiwa tisingatingotaurira nechokwadi kutosunungurana kana imakatakakumbira pegere unongobvuma kuti handisine ndakatanga nazvo asi makatanga nazvo izvo chipfambirezvo yakazara mapfambi nyika sakazara vari kumboya panapa saizvozvo vari kumboya pano here saizvozvo vachitongeswa paine dare rakadaro so nevana vakuru vakadai so taurai VaTambu
wana nyaya munze amaita wanzi mai wenzi huleo anditika saka ini ndapindawo muchihure chama yangu zvichienda nevana vangu futi mahurewo futi ndosati mutoro amaitamba ndizvo ere maitamba wandizvere handi muri kuonaka iye akutaura inini kuti ndiri hure ndizvo zvataura avana ari kuti vanangu vari kunditi ndiri mungoi saka iwo ndiwo rukanganisirwa chete haukanganise imimba mai vashi muri baba mwana waadzadzi saka inini ndina mai vacho saka ari kutuka inini asi ari kuti vana vakafane kundaro handiti iwo ndo uri mwari amakangari chii nhasi gutwe rakanyarara rakapera pawa wakapedzwa simba ndakagara nambuya kwamuriya munena wamai vamai venyu ainditaurira aindishotesa ndakagara kutanza mai paranga riri huri saka ubva watiregera ndichitoti hure ini handagota ndinokongwa hameni pamwe bhadha ndinokarakatangira unokopa handakoperedza pamwe zvezvo zviri muropo saka pavana venyu ari kukopa wemimi ndiani kayamwa pavanasikana ari kukopa vamwe ndiani handigari navo ak iri papa ak ka saka iwo uda kuripwa nevana kuti vakuti uri muroi iwo wandituka muno mune vanhu kuti udare ndiri hure ari kuramba saka amaitambi zvesoni mamusikunza kuti machembera nazvo zvechipambikuva nava tamba abva ipapo azvarwa tamudobva neuyu saka kadhari kudhari kwahuzotese munhu zvinotomachibonzina nhasi bedzi ndinguhura nezvandisikuita ndinguita chiti nokuti ndakapara mhosva kare saka muda kunzi sori makahura ndizvozvo ngatimbonzera mudhara anogona kumbira regero ngadzamuna asori ako kanichengetesa ndozvamuri kuda kumbira regero mudhara kuti wakahuriwa nemukadzi aiwa inini handingati ndinokumbira ruregerera ndizira pazvaiitika ndaizviziva kusvika nanhasi ndiri kungozviziva asi mumwoyo mwangu ndiri kungoti handina basa zvekuti dai mwoyo wangu wakagumbukodara dai takanetsana kana kukwadzana kana kuurayana namaitambo asika ndinongozvinyarara ngosiya kuti hakusi kuda kwache pamwe zviri kutaura zvemashure izvi vamwe zvidi mhepo dziri kubva mumashure ndo dziri kuenda kwaari handinomuudza kutaura kuti mai vanguwo ndo zvaaita saka ini ndaizvibata kuti ina matambo achandipa mushongo mupfuira wamatambo zondipa manzi ndinokucheresa mitona wakawanda sei ndinokucherera unondicherera ina hapa chendoziva sekuri kana kugwisa aya uchandicherera iwe uye nawo bhozi nyika isengaparari ndeta mari nayo ndeta mari tinokwara mudzimba saka imimi muri kureva kuti ndakasarwa naye uyu muri kurati ndakapfuwirwa akatotaura shai rakataura ndakapedza naye asumudze musoro shavi rakataura ndakapedza naye asumudze musoro ini hapana zvandaimbozivasaka tichirekodha uzondichenako mushonga yozongoyanandizopostaipi wakaipa manje pamwe shai racho ndo reitoichera kwete inini ivenyama tizvizive tingandochifambidzana nenguva nyaya yemaita kuti ndepedza kudhara right mino mumadetis because 1 November sekunanonga chivhara toda kuziva zuva rinokwanisa kuenda because yakwana nguva yekurima kuti takachengeta panapa takachengetana panapa zviite todatonesa mhanya mudzimba vanorima tipedze basa ya vondu usangane tsaona auda kutoronga titoronga semadeta asati saka takuti tikapedza kutoronga nawo tete kana vana vako iweweya wachiti iwo uneodoira ndidika ngatifambei mai wachigadzirisa zvinhu izvozvo kuti zvibude handidika uri kureva kuti wakaimba here ndechekuti handina kurambaba chavakatadza kupa ndakauya kuwadzana handina kuti ngatifambei wakazondibvengasiya chifamba vega
Wachidzoka chidaidza vana ngomusha. Kukwadzana munofamba nawo here mukone kumbura. First wakati taura iwe ndikangamachara ndikonzi iwe ngotaura iwe. Murodha unofuna nari ndikutaura iwe. Ai wakadanza. Wakaita kundidzinga andidzinga. Aiwa mira isekuru iwe shupi taura. Anga andidzinga iwe shupi uzive chekungoripo here. Mira ndikutara zvandakabvwa kai. Zvokozwa nani? Even zvamakatara muchidzani ndinde yakantaurira kuti mama wakati andikamborufita kwako ngatenga ndoko wakati nekuti uya zvinomusema kusimuka mafamba yakafona ndimorodu ufonera ndine namisheki newe kuti uyaiti tifambe inabva kwandidzinga anti asitata bva kakumporofita muri ndakatenga tatatokuba zvaityisa here kuti tadaidzwa isusu vana chete hatina kudaidza kunobve ikoko ndo wamaida kuenda nesu kunokumaisaanisaka kudaidza unokwacho makamboene ndiwo akatoti vanhamba dzesekuru Kanengo vakatiratidza mapindi hadi unobhuka unongopatika wasvika muri wacho ndiri kumazoko ndokumbaudaidza ndandabhuka aka ndakuziva kuti mangosvikira mudare misheki unonakidza muzungu wavo ndakuzoona ndikuti une mhosva but utori parutei kokutochenama chekucha zvikapinda ndikabwaira maitambu ndakamubvuna ndikati maitambu ukuona here pavharanda pandakamira pano ndikutoona zvitaitai zvitopinda anongabvunza vanhu amukuudzai maitambu zitaitai izvi zviri kubva kuviko zvakawandisa zvichipinda madziso angu kubva pamazuva iyawo pa ndakazogara anditika pane chinhu chaiuya kuma6 o'clock chinhu chaiuya kuma6 o'clock ka kwaturi zvibembi chanaka chaidi chairova marara pachapinda anditika ngwangwa ndozonza chinhu chiye chati usiku mangwana acho 6 o'clock mamba kuedza unonza kuti chabuda zvichida kutiona ndichibuda panza chichikudaro chichiri kudaro zvese vangutora vanongabvunza kusvika nanasika maziso andazosvikira kunge ndikuita kunge chinhu iche chiriuya chichindizora ndakatanga ndaisirwa nyoka padhoo ikoko kurisevha ikoko ndakanga ndakala mubedroom fanike muno kwandirika ndikamuka kuseni kumhamba kuedza ma5 ndakaona nyoka ikamonana padhoo yakarara ipapo chiri china kusvika kwaedza yakarara pandakamuka ndikati ko chii chakarara padhoo ichi unoziva mwari akadi akangondibetsera akakasika kundizivisa kuti inyoka ndikubva ndazotora sando ndikubva ndaiuraya nyoka iyi padhoo ndakanoziziva ndizvo yamaitambo kuzosvikira manje nyoka iyi yaita sei maziso aya yakazoya mashure mwadi ndakatanga kuuraya nyoka iyoyo ndo vakazoya manje zvitaitai kusvika nanasi so ndozvisa kuti handidi handioni zviri kure maningi ndakazopfirwa futi neimwe ndakazopfirwa futi neimwe futi nyoka ikadi yakapinda mumbo ndakarara so pakutopinda muno tichida kuiuraya kubva ndipirira maziso aya saka dambudziko racho kana akangotiwa ndei rakuti ndinosangana naro kuzero handidi pamakungoenga kuti muwi uri kuzoita sei sabhuku munowirana here sabhuku handiwirirane naye aiwa tinoona because inini handiwanzi kufamba mudzimba dzemunhu but anofanira nga aripo kapachinoitwa basa aiwa tinogona kumuudza asi handifunge bauti anodi anouya anoacha amaitambo anopopota ka
atyi acho but magariro tinenge tichiita acho pamwe anogona kutadza kuuya hatizivi anogona kuuya here kana kuti haauyi. Saka dambudziko racho ndingangoti rakati wandei, pane zvimwe zvandisingakwanisi kuti nditaurai aiwa zvimwe zvacho handizokwanisi kuti ndikutaurirei. Urungoona sekuti amai havana chavari kutaura varukangotsika pekuti handizive mutondibatsira ndokubatsira nokuti wanzi wangobuda muno muchete ndo unhu hwavo ndo makurire ndo makurire atangoita vachingoita hunyu zvokuti atokurawo tisina rudo rwaamai zvototi asi nzara haana problem. Aiwa nababa hatina kana problem kana dambudziko kana vakanzi semakurira zvaita vari havasi baba vangu handitadziko handitotadziko because ndo baba vandakakura nchiziva ndo vakandiendesa kuchikoro otherwise wacho kungovaona zveformality chiita sa zvebasa nawo chaizvo ndane 30 years 37 years avantu baba wako handina kana pressure nawe handiti aiwa ndizvozvo aiwa sinonguva zvenyu Sly Media TV, building bridges.